Ndasvika mani Mbuya majara karare. Aiwe tajera kungotidzivarirwa zve. Vakangokurira. Soft life zve. Vakuzvida. Muri seiko? Nai gate. Muri zaite senzeni? Muri sei? Muri zaite ko uri kubvepiko? Unodanza kwa madomasi ndobva kumbana Mbuya. I'm looking for tomatoes. Karare zao. Tikutonza kaba looking. Saka pagadeni ndinotenga madomasi. Ava ndova mwanawo kuti madomasi ava mukona kudotenga kwavava. Mana gate. Iwe ndo waiti kwaya wakatizwa nomurume. Mbuya matanga avo. Zvopinda papi ko pamadomasi. Senzeni watanga. Vane makuhwa Mbuya mumazive. Iwe ndiwo wakavabudza. Vaizozvizira kuti. Kondogarepi? Pane pavakahwa zvitaurwa. Vanhu vazhinji ndo vanongozvitaura navatiziva. But ungatiziva nomurume wawanyanya. Wawanyanya kudizvo kuti ungatiziva nomurume ungavaleka kudaro. Andimbozi uya yane makuhwa anambotiza akaenda kubasa anodzoka. Senzeni zvekutaura zvausingazivi usiyane nazvo. Ndakangohwa mugadheni mumushandira ine vanhu vachiri kwai murume achakatiza. Akatiza kuenda kubasa. Saka moda toti ndifambe ndichikudzai kuti yeye aenda kubasa. Aenda kubasa. Ndo vachitaura. Senzeni kandosaka uri zidofu yao ndosaka wakaita na 43 ato 44. Uri dofu unongokutwarira zvekuputsa dzimba dzevanhu. Mwanangu yapani. Bona. Ndajaira guwa riri authentic. Kana iwo nditambidza risina umbowo ndinoshaya kukubata handinoona izvo zvevainda vakutofunga kuti neni ampate mpasi. Kwewa gona kutaura guwa riri authentic. Ndakangozvitogwana namabridget inoita. Zvitagwa urutofo gwomuzukuru iwe. Kodeni madomasi. Ndishadi. Iwe ndanotsvaka matomatisi iyayo umawana uye nawo.